Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHatrare 263. Kusubscribe about this YouTube channel mahara wotina on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinoita kuti video rino rifambe kune hama neshamwari vanenge vasati vaona chiitiko chakaita sechandauya nezvacho muzuva ranhasi. Ende inini Hatrare ndinozokubatsirai kuti nema-updates nekukasika. Nyando inozvemuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika muchechi inonzi Top Apostolic Ministries, ndo zita rechechi iyi. Ndinokumbira kuti tinyore mucomment section kuti munopora nenyasha Pastor Isaac Joe. Nyaya yakamira so. Vanomiririra chechi iyi vanonzi ivo Pastor Isaac Joe, ndo zita ravo. Pastor Isaac Joe musi weSunday vainge vane umwe mufundisi futi wechikadzi vachitogadzirisa pastage kuti chechi izotanga. Vaigadzirisa kuti pange pakanaka, pange pakashongedzeka kuitira pavanotanga chechi. Zviri kunzi pakabva mhondi iyo inoshedzwa nezita rekuti Shingai ndiye akapara mhosva iyi. Shingai akabva ane banga rinonzi iro reOkapi achipinda muchechi. Apinda muchechi akasvika akananga pana Pastor Joe. Asvika pana Pastor Joe, zviri kunzi akabudisa banga akavabaya pachest. Avabaya pachest, Pastor Isaac Joe vakawira pasi, ropa rakatanga kubuda. Mufundisi wechikadzi uyu akabva akasikawo kuskrima, vanhu vakakasika kupinda muchechi vakabata Shingai apo paanga akuda kutiza. Pastor Isaac Joe vakatorwa vakaendeswa kuchipatara kuti varapwe. Asi kutaura kwandiri kuita kuno vari panguva yakaoma, zviri kunzi ndatinamatirei Pastor Isaac Joe vapore nekukasika. Tinovashuvira speed recovery. Uyu mukomana anzi Shingai uyu akapara mhosva uyu vari kuzama kuongorora nyaya iyi vabude neanza chaiyo kuti inyaya yei yakakonzeresa kuti vaviri ava vaite zhowe chakakonzeresa kuti Shingai asvike achibaya munhu. Ndinokumbira kuti zvandofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Banga iri rakachengetwa rada kuratidzwa umbowo hwekuti Shingai akabaya munhu zvechokwadi. Ende upenyu hwemunhu hauchakosheswe vari kuhufananidza nehwehuku. Unoona munhu achiti turi chidumbu chake achienda kunouraya munhu akafanana naiye. Kuuraya munhu, kuurayana pachezvavo, vanhu vari kupfudzana pachavo. Mwari ndavapindire, imwe yachona yakuita kunge satanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Zvinokushuvirai speed recovery Pastor Isaac Joe, munopora nenyasha dzaMwari. Nguva nenguva uri kungonzwa chinzi ningi auraya ningi auraya ningi. Ndo makeses anyanya munyika yedu yeZimbabwe. Kurarama munyika yedu yeZimbabwe dzangove nyasha, vanhu vari kupfudzana pachavo.